Ini zvautaura ndakazvinzwa ndozvandawira kuno handiti kuti kana kugadzirisana togadzirisana ndakautadzire chichikunetsa hapana chawakambotadza kugadzirisana hako ndokusingaiti ipapa ndombokunyepera right hazvokugadzirisana ina ndototi zvichabuda ndakuudza ina hazvichaiti handichakwanisa zvokuramba chidana newe ndakamboshingirira uzva kuti uri munhu anonetsa pati ndonyanyanisa zvokudii ndanyanyanisa kudii hapana hapo but hazvichaiti handichakwanisi ndasati zvinonetsa ndizvo iwata uchandida ndizvo zvapera handinoti handichakudi but ndangoti handichakwanisi kudanana newe aiwa bo ai malanguage itotomanzwisisa bi I think maybe unondonge ndiri musalasre but nditori mugeto yoito zvekudaro saka kuti zvisatinetseka iyochi umweni pazvinzeza ndakautengera wigi yako iriko kumba ngakondokupa handina chandoramba kukupa wachitora but wigi yako yawakatenga iriko kumba ndinokupa anagoti ndikupa kwedu unokuziva wigi yangu handikomba kwenyu musi waunoya neyangu handizvo nandata sei iwe unokontorera wigi yausina kutenga kuti zviite musi wakamira munhu akatenga wigi paunozoya newigi yangu ndopa ndikupa yako yako ndikuitengese saka unoidii wigi yangu unopandipa ushai neyangu yandikautenga ndopa ndichakupa yako musi wakarwadzwa nemause tiri mutaundi handizvo ndova ndakatengera kuti bhutsu kuti muchaina shopa handizvo aiwa naiwe saka udani ndine chifamba nechi imosho yangu saka ndinopinda mutaundi ndichifamba netsoka mukomana iye wacho wakuzondidana ndiachakutengera bhutsu saka ndinopinda mutaundi netsoka aiwa ndokupa bhutsu dzangu bhutsu dzangu sanetsane b inoona indiri mugeto itu zvekudaro b saka ndikuradza unhu hwangu waiziya masina tinomaswerera nanachubhala nanamachubula masina kuda kundiitira waiziya tinomadiscasa takatomadhabhura kudhara masina anozokumbirwa newe bvisa masina angu wautondisa hasha wakutononotsa waita unonotsa bvisa masina angu bvisa masini angu bvisa bhutsu dzangu undipe bvisa bhutsu dzangu konetsana here auchandire bo bvisa Bata.